tora mafoto zanga ndishira. All right. Ndiya kubata. Akabata. Tenda Mwari shukuru mangwanani ano Mwari wakanaka. I've come to share the word of God with you this morning from the book of Exodus chapter 1. Exodus chapter 1 from verse 10. Masters, to afflict them with their burdens, and they built for Pharaoh treasures, Pithom and Rames. Baba tinokutenda ine kuda kushoko nyintaurai kupenyu wedu mangwanani ano takupa imbiri nokukuremekedza ino kuti makanaka muzita raJesu Kristu Nazareta. Amen. So one day they will move out. Vana veIsraeri vanenge vazvitaura kuti taneta neunhapwa toda kuzobuda, asi kuti Pharaoh akava nekunyumwa spiritual insight kuunderstanda kuti vanhu ava one day they will come out. Ndiri kuti kudii muupenyu hwemunhu wese ukasazviziva chizviziva zvinorwa newe zvagara zvakacalculata kwauchaenda nezvauchaita. Saka dzimwe nguva uchinetseka kuti sei vachindirwisa ndisina kudzidza, vanondirwisirei ndisina mari, vanondirwisirei ndisina hama dzinomira neni. Usina chati kune mweya china yagona kuzviziva, ivo vanofanirwa kubuda vasati vaziva. Mwari haasati ataura naMozisi, but Pharaoh already azvipika spiritually kuti vanhu ava vanotobuda chete. Let us deal with them wisely. Saka pane nguva yekuti kurwiswa kwako kunotokunetsa. Dzimwe nguva indaingozvifungawo mukukura uri mudiki. Pharaoh ati izvo vanhu ava tikasadhila nawo zvakangwara one day vachabuda. Havana kuzobuda here, vakazobuda, asi akatanga kuziva kubuda kwavo ndiani? The enemy. Pandaverenga apa Moses haasati ataura varonga zvekubuda here, havana. Sei Pharaoh ada kurwa navo izvezvi? Uchaona kuti uchenjeri hwaMwari havana kushandisa mudhara kana munhu mukuru kuti aburitse vanhu mouraya. So that task haina kupiwa magandanga, haina kupiwa mabhinya, yakapiwa vanhu vakagamuchirwa kuti ndo basa ravo rekubatsira vanhu varuda kusununguka. Ati I want to deal with them wisely. Saka pari kutsvaka kana munhu aine nhumbu, hama yake, shamwari yake, munhu waangafarire kwazvo ndinyamukuta anofa. Enemy mweya china besides kungova wicked ine kamwe kauchenjeri. Saka shoko richitozotaura richiti verima vakangwara. Shoko kusvika pakupupuririra verima mweya china kuti vakatongwara. Why? Pamwe pacho vasati vashandisa wickedness hwavo vanoita shamwari dzavo kuti ugone kugamuchirika vaye museko rako chaivo. Chini came life now, an enemy within is more dangerous than an enemy from outside. Munhu anopanduka musystem yenyu ari more dangerous than munhu wekunze asingazve zvamunoita mukati. Why? Because anoziva magepi, anoziva makona. Arivhurirei kusaziva neudiki uchiti hama. Amen. Let us deal with them wisely. Besides being wicked, let's be real. Tapedza kuudzana kuti havana kukuwadza havasi right, but kana ari a boyfriend anobvisa rent, it's hard in your life. Siyaniswa. Zvingaitirwe vamwe kwete iwewe. Vakapupura vega. Zvanzi ava manje ava vakasiyana nevechijipita. You know, you may kiss the bride, but izvezvi mumarriage, yeah, you may kick the bride. Kurukurawa munhu. Munhu akauya achiti I love you, akuti ndikakuona ndiri kuona ropa. Simba. Amen. Nokuti vaitoziva kuti uchauya kwatiri chete. Kana wawira pasi, you need anokusimudza. Mwari ngaakupe simba rekuti unosimukawo. Ngavashamisike kuti azosimuka sei. Koza vanhu vanososera kuvhara makona so kuti hakuna pamugwenga. But sei vakuriswa mugwenga, it's a passing phase. Kune stage yavanotoziva kuti stand yacho ukazoiwana takuwara. Amen.
Savanotangira paishi yestand hakusi kuvharwa ikoko. Kudai so hasina kurejestwa mushi, kudai so hasina kuita mushi, kudai so boya negood things into your life. Saka uchiona ukauzwa kunzi iyenen unoita number 1 kuramba kuti hamumuzive. Munhu manje. Last week chaiyo akatondibhadharira ndikakwira ndege ndikaenda kuJoburg. Dai nzara yaregera kutonga muupenyu hwedu. Mwari vatora ushe hwawo. Nokuti inoti betrayal dzimwe nguva tinenge tisina pekubata. Nzara inoti betrayal dzimwe nguva tinenge tichidawo kutongomira kuti nguva isvike zvizoita. But nzara inokudza kuti unofa. Unozoti iBhayibheri rakanyora kuti tizive kuti Jesu waiyedzwa. Paakanzi chishandura mabwe chive chingwa. To me, yaita breakthrough. Wazanga ine nzara. 40 days, 40 nights atitsana. Uyavhangeri nekudya. Inenge breakthrough. Imagine kuti waita rofa kwemakore asati. Uya munhu achitara zvekuti apo pane basa. Ma-questions ako mashoma kuti rei towana mari. Chauri kuda chii? Basi. Vangani vaita ma-victims in town nokunzi vapinda basa. Kupinda basa pakaipa. But unopinda pakaita sei? Pakaipa. Nekupinda basa rakanaka. Vata zvati tikubire baikinya unonetsa saka pinda basa. One unotoparticipate mukupinda kwako. Tipe zvakati tigamuchidze zvakanonzwa haiwa. It's hama. Unobvunzwa kumushando kumusha munobva kupi? Vatosenda kangwara ukati kwamureo ati ipapo papakati. Opanate. Ngota ndipamkura. Let us deal with them. Kumwe kugamuchirwa kufarirwawo itya. Satani anoshanda kuti nema-areas iwayo. Kudiwa cheko. Unotozoona kuti musi wandakadiwa ndowakatangira nhamo yangu. Unosvika Judas akanotsvoda Jesu. Chodo indaitarisira kuti inoreva rudo kai. Svika tazoverenga kuti panogona kutotengeswa munhu pachikiswa munhu. Panotonyudzwa munhu muri mukisi, vangani vakakiswa vamunhamo. Akatanga tikukisa apa ndona toda muchikura. Yakaipei kisi hama. Tinoida vanhu kakiswa nemuvenditisa. Haina zvakanaka kuserwa ine nyaya. Ngatishandei navo zvakangwara. Let us deal with them wisely ndifaro. Ari kuti varume timu riri pane haridi kurwiswa chete. Rwisai mune uchenjeri. Ukarwiswa zvine uchenjeri zvafanira kudai so. Mbavha naConman vakasiyana chinhu 1. Mbavha inongouya ingokutsotsa usingazive. Conman anowirirana newe. Unotsotswa zvekuti unotozoudzwa nevanhu kunzi mabirwa. Otaiwa ndina vati ndimire pano varume sa screen guard mfoni mukatu. Wanzi ndokubirwa kwacho. Unovatambidza kuti dealing with you. Zvokuti ukaenda kumapurisa vanonita vachikubvunza zvafamba sei woti ndavapa. Wavapire itawirirana. Wabirwa ipapa udahe. Roma Conman vanoshanda nemind. Saka mweya yechina haingori wicked chete. Inoshandisa kauchenjeri. The wisdom of the darkness. Izvezvi wakarongerwa downfall yako. But wakauya kuzounza downfall iyoyo unowirirana zvisingaite. Hazviite kuti unyumwe kana Mwari asina kukupa nyasha. You can welcome your challenges, your problems. Nokuti hauya achitiri maproblem. Ana achiti pamuni zvinhu zvakaoma ngatite izvi. Vakabvunza vanhu vari kujeri vazhinji vacho. Havana ngosumuka toti taakunoba. Vakatanga vaunzwa mabenefits. Nemikana yacho kusununguka kwayakaita. Kuti hapana zvimbomboonekwa. Vanozati doro rinodhaka ka. But advert yedoro haitwe nemunhu akadhakwa. Vanozati tikangozvikuritsa pachena kuti ndozvauchaita haumwe futi. Hakuna akabata koti nedoro. Ari kuadvertisa kuti ndozvamanakira akaita doro, ndozvinoita Black Label, ndozvinoita Lion. Ukaona ari kuita advert yedoro anenge ari sopa. Achangopinda mubhawa, achangoita sip, kungoti ga, unza achiti right. Lion lager. Vachadhakwa munhu.
Unozoona kutadza kuchengeta mhuri, akutadza kucrossa road, akaribata. Moto yakuti peya kushetu. Saka ukaona kumberi. Aufarire kumashure. Savaratidza kumashure kuti ukuwadze kwete kumberi. That's how wicked people are. Chakaipa chinoadvertiswa in a good way. Fodya nekuoresa kwainoita mapapu inotengwa kudarika mukaka unokuchenesa mapapu. Why? Vane matsananguriro avanoita aunonzwa kuti ndasara. The devil aiturning pakudai anoimprove pakutadza zvakuti unonzwa ngori kurusa. Pane imwe fodya inonzi shisha. Unofunga zvikuitwa nevanhu vakafunda. Zvinoita klasi so. Une utsi baba, une ndokukweva ndokuputa manje. Zvine mapaipi asho. Yo, utsi wepamudzanga but wakarongerwa paipi nechinhu chinototengeswa chine class nestandard kuti ukuware mapapu acho unokuwara zvine mastandards. That's how wicked the devil is. Let us deal with them wisely. Ndozvataura Faro. Vanhu havachabuda varume. Tikarwa navo zvehondo zvinganetsa. Why? They were multiplying in Egypt. So vaitya manumbers. Saka chinhu chakadirwa nacho pamanumbers iwiswa. Wanda hakuna basa kudarika kuchenjera. Yes. North Africa payaicolonize pa 3/4 neBritain. Britain ihombesere. Kuno kune munhu tsano. But tese tapesa tamutaura English netwantu shoma. Dealing with them. Why? Chirungu inenge standard intelligence. Munatara chirungu tinomu-respecta straight. Yeti chirungu mutauro. Wakatofana nechinyanja. Kungori language. But chakapiwa vanhu vashoma ivava vakaisa culture yekuti zvavo zvinokosha straight. Nemusikana wari kupfimba nezvidareshona haride kana kupfimbwa. Zvityisi. My day anenge kundonzi placedes. Unovhuruka. My day. Zvichagwe kunzi plaki zvorevai hakuna anotsvaga. Ndiplaki chete. Placedes. Why? Wakadhila neAfrica. Why? So no matter tikanetsana now, we still want them close. My enemies are too farira. Tapedza kutukana toti chiuyai. Azviite kuti endai nabasa toita tega. Vakaisa culture yekuti imi mega azviite. Daimboita nhare nevamwe tichikurukura so. Ngatinoziva kuti zvaita kuti metsi dziitwe neshona. Was English iri kushanda kumetsi ilanguage. So any language inoita. Aiwa, azvikude, because zvinongoda English iyoyo. Ndozvatakatenda for a long time. Maybe challenge inongova pekuti adaona kuti minus naminus inotipa plus. Kubvisa kawo. Konzi zvapo. Chisa kushona manje. Hapana zvauya. Let us deal with them. Why? The devil is so cunning. Vamwe vacho vashandise simba. Akavanza akamwika uchenjeri kakuti newe unoparticipate padownfall yako. Vamwe vacho haurwiswe zvakanyanya. Unotenderwa kurwisika wega. Ignorance ndo imwe platform. Yes, strength ya devil. Kusaziva. Wakamboona handi munoziva hanga dzinonochengeterwa pamusha. Hanga ndeyemusango. Vadikaona iri pamusha, haitsimwi mafeathers azviite. Havaisungirire tambo mudanga azviite. Vane zvavakaita kuti yega isaende kure. Vakaatora ari mazai musango. Rikachochonywa nehuku. Rakaiswa environment ine lesser potential. Saka inobuda ichifamba nenhiyo inokopa zviripo. Kana ikatoona dzimwe hanga dzichiburuka kumusoro inofunga kuti takasiyana. Vatozva unofunga tori kumusoro kuti takatosiyana. Mene zvavakaitirwa Mwari, mene zvavanazvo. Secret, Romans 12:2. Bible note, your mind must be renewed by the word, not removed, renewed.
Why? Nokuti imwe attack iri pa mindset. Autende kuti iwe unosimuka. Zvakatonaka kuti even muroya akasakuroya, wakatozviroya mumafungiro. Autende kuti unoenda mberi upenyu hwako unowandudzika. Izvozvo zvega zviri so powerful kuti usatenda kure kwacho. Ukaenda pamba pehama yako ari landlord, ukanonesana nerojarepo, ukati ndiri kukupa notice papano, ndinongoita mubvunzo 1, manga mataura namudhara here? Why? Because namudhara tiri kuwirirana. Saka ndikakunamatira kuti unosumuka life inochinja. Madhimoni anondibvunza manje kuti natsana takatowirirana kuti hakuna kupera. Andozizwa iye kuti tunoendepi. Saka handigone kuunza simba kana ikoko kuna insulator inoresista that power to flow. Let us deal with them wise. Kwete zvipawa zveKenya pamwe pacho uri kurwiswa neuchenjeri hwemwe China. Rangu rinototi wakaipa werima wakatongwara karikave chete. Saka tinounzirwa help isiri help. Tinounzirwa attack in the name of love. Vamwe vanhu vatakaudza museko elife yedu havana kungouya vari pamission vati nyamukuta nzenda unouraya hauraye ichiri nhumbu. Akanzi unouraya kana paberekwa. Saka kana ichiri nhumbu ishamwari. Saka tona kune vanokufarira nokuti hausati wasimuka. Ukasimuka unoita enemy. Kune vari kuwirirana newe izvezvi nokuti hausati waita breakthrough. Ukaona breakthrough mulife ndo number 1 enemy vanhu ivavo. Vanokuda uri zvauri. Havadi kuti ubve palevel iyoyo. Havadi. So they make sure kuti kana iri nhumbu towirirana ukangobereka mwana, especially mukomana. Why the boy want to finish now? Assignment urayai vana vakomana. Kovasikana mavasirei. I'll give you this revelation. Mukadzi kana musikana ishato picture yekereke Jesu ndiye murume wechechi. So pari kunzi urayai mukomana musiye mukadzi. Wakaipa ari kuti siyai vaite zvemachechi. But vhangeri remwanakomana ngairegere kuparidzwa. Why? Breakthrough yako hope idenga kwete imba. Yes. So the devil is not worried kuti uzviwane but umushaye. Hauna kundinzwa kupita. Zvakaipa ere kundizwa nemota kuvanemba haisi problem. But kuluza mwanakomana idambudziko hombe. Why? Because izvi zviri temporal. 8 years, 9 years you are gone. Internal life inoda mwanakomana. Short life inoda empowerment yema resources. Saka pari kunzi urayai vana vasikana vakomana musiye vasikana. Vasikana mukadzi yachechi. Mukomana ndiye mwanakomana Jesu. Zviri kunzi rekwa Jesu regerai kuparidza vaite zvemachechi awo izvi. Iwe usati wamboenda kuchechi kwakuti Jesu wacho haataurwe nezvake. Unonzwa ninga akaipa, ninga anoba ninga itsotsi, asi pano makauya chaipo. Pita akamboriparidza nzvimbo. Zvanzi zvakanaka kuti tiri pano. Ari pakati pekutaura asati apedza. Gore rikaburuka Mwari vakaparidza ravanoda. Zvanzi uyo ndiye mwanakomana wangu wandinodisa. naMwari chaiye akaona mukana wokuparidza anoparidza mwanakomana. Pita aparidza kuti kudi zvakanaka tiri pano nzvimbo. Shongwe yegore payakaburuka ikati nzvimbo haishande. Uyu ndiye mwanakomana wangu wandinodisa muterere. So sometimes Christ is missing kuchurch. Kukauya ananyamukuta vari kuuraya mwanakomana vachisiya vasikana. Zvaunoda vanotaura, zvaanoda havataure. Ndaona wasumuka, ndaona waenda kure, unoidai. Zvaanoda zvokuti anamatwe haichataurika. Saka dzimwe nguva kuprofita kungaattracta vanhu vakawanda than kudzidzisa vanhu nekuparidzira vanhu Kristu. Why? Because munhu nhamo ndo yamusunda kwete rudo. I'll show you no. Vhangeri ranowa rine two sides. Arike yagadzirwa nokuti kuchauya mvura vanhu vachanyura. Saka because of fear vanhu vanogona kuuya kuareka mhuka dzinouya. But nyaya, my sister, she's supposed to preach.
So vangeli kupinda mareka. Munopinda tutu. Tutu I picture ya love relationship. Ndoye kupinda. Yekubva kusango, yekuchika kunyura. Kutauya flat munonyura, so manyamuka. Zasvika padho, amupindire kutya, munopindira ukama tutu. Saka pakaita gudo ratyika kunyura, bari risina kupfimba haripinde. Munomirira padho. Why? Because no yemukati, munopinda muri tutu. So my time is coming. But ndayazokuudza. Ndekuti Mwari ngaakupe mweya wokunyuma. I want us to pray. Why? Because sometimes we come accommodator. My enemies in the name of friends. Nokuti Pharaoh ndozvaataura kuti ngatidzilei navo wisely. Ananyamukuta. Endai munouraya kwete matsotsi. Kwete mondi. Imi munosunungutsa. Endai munourayira vana. Saka zviri pachena kuti anosunungutsa kana uine nhumbu ihama. Unotofara. Vakadi ikokoko. Vari kukika here. Mamanzi asvika here. Ivo vachiziva havo kuti tichauraya hedu. Saka mwana kuti zviri kufamba here. Zviri kuita here. Havasi kurevesa. I-research. Uri pamwe zvingaite tisina kuziva. Zviri kufamba here. Ukati hehe. Havafare. Saka toda zviri nyore. Kunzi ukanzi zviri kufamba here. Woti zvakaoma vanoti it's okay. Havapikisa. Why? Zvinototyisa kuudza vanhu kuti zviri kufamba. Vakadi zviri kuita here woti sterek. Vanhu vapatsa kuti sterek. Nyika yakada ichizvamuka. Zvinogamuchinika nezvakuti zviri kufamba here. Woti maomero acho baba. Hapana kuchemera asi zvakaoma. Opposite. You can raise your hand, I want to pray. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace and favor. Takumbira uchenjeri. Takumbira uchenjeri. Nyika yakazara manda. Nyika yakazara. Wakatumwa na Pharaoh with a different assignment. Give us wisdom. Wisdom from above. Tipe uchenjeri unobva kwamuri. Tigone kukunda nekuronga kwakaipa. Mukaende kubuda baba. Chabuda nesimba nenyasha dzenyu. Muzita raJesu Kristu Nazareta. Amen. Amen. God bless you. Amadzangu mufambe murugare. Vanhu vapitire nyasha vakuchengetei. Thank you so much.